wakane mukomana bai wakane mukomana bai wakane amainda bai wakane amainda bai wakane mukomana bai wakane mukomana bai wakane bai wakane mukomana bai wakane mukomana bai wakane amainda bai wakane amainda bai wakane. Hanzi kare kare pasi pasati parowa nenyundo nzvimbo yeZimbabwe yakanga ine varidzi vaichengeta miko yakanga yasiwa yatarwa nevadzimu kuti ayo zvinhu zvinofamba nenzira dzakati, asi nekufamba kwenguva nekuuyawo zvakare kwakaita varungu dzimwe tsika dzakaraswa pakatorwawo dzimwe tsika dzatingati itsva dzakataka kutevedzwa nevana veZimbabwe. Asi varidzi venzvimbo, vakuru venzvimbo, madzitateguru ari kuti zvimwewo zvakare zvikuitika munyika munomu zviri kukonzerwa nekuti marasa chivanhu chedu. Isikati aiwaka tinogona kurasa nekusaziva, tinogona kutanga kutevedza dzimwe tsika nekusaziva zvakare. Takati aiwa regai titange kutaura nevakuru vachitidzidzisa iwe neni kuti nhoroondo yenyika ineyi inofamba sei. Sekutaura kwandiri kuita nhasi tava tatsikwa nanyamuziwa pano pachirongwa kuti vauye kuzotitaurira kuti aiwa nhoroondo yenyika ineyi zvichida takatarisana neimwe nzvimbo mbiri kana kuti nhatu dzakamira sei. Nyamuziwa makadi mushema makadiniwo. Aiwa tinotenda isu. Ndinoti chii mutupo? Ndimukanya. Mukanya. Anditi. Saka ndiri mukanya ndiri chichenyi ndiri sekuru here kana uri muzukuru. Wakomana. Ana mukanya wose. Ana svosve vese ana mukanganise. Vese vazukuru. Anditi ka nhasi saka regai ndimbotamba nemuswa wasekuru Nyamuziwa. Anditi ka mambo Nehureka makadi. Mushema makadiniwo. Aiwa tinotenda. Zita rekuti Nehureka takatarisa nhoroondo yenyika ineyi harisi nyowani. Izvi kuti tukati turinzwa kubva tokoti ana Nehureka ndiani zve zvakamira sei. Munyanyadzo nditaurira here tichitaurawo zvakare vateereri kuti anonzi Nehureka munhoroondo yeZimbabwe ndiani. Nehureka ndiro pfumo reZimbabwe. Ari mukuwasha weZimbabwe. Ari mutumwa weZimbabwe. Nehureka anowanikwa akaberekerwa kuAsia. Uko akapedza makore amunoti 8 centuries kuAsia. Vakazokwanisa kusvika kuno ndingangoti nguva yana yokuuraiwa kwaNehureka achiuraiwa naSoromoni. Solomoni mubhaibheri. Solomoni iyeye. Ndosaka muchinzwa kuti kuno muZimbabwe muna mamainzi anonzi King Solomon, King Solomon. Imhosva yekuti vakanga vauraya mutumwa kana tupfumo reZimbabwe. Ndosaka akaita migodhi iyoyo muno. Apa pavakaurayana apa pane zvavakanga vasina kuwirirana here? Chii chakaita kuti vasatadze chinangwa ichi aivepo nokukwanisa kuuraya vakanga vari varidzi vavanoziva kuna kuti ava tikauraya tinobva tatora nyika. Dai mukakwanisa kunzwisisa pa 1835 munoona paina Magnary akauya kuna achiti kana musina kuuraya mazishe masvikiro eZimbabwe nyika yeZimbabwe hamfe makaitora. Saka tichaza muno muZimbabwe akaurayirwa papi Nehureka tateguru? Vakaurayirwa paShamva. Ndingangoti ndiye homwe yake yechishanu yechina yaakaurayirwa paShamva. Saka titarisa nezvemhuri yekwaNehureka tingati yakagara kunzvimbo ipi? Imwe yacho iri mamutoko kwaCharewa. Anditi. Imwe yacho iri kwaNengo. Imwe yacho iri kuGuhu nekwaMutare. Imwe yacho iri kuMazowe. Imwe yacho iri kuMasvingo. Imwe yacho iri kuNengo kuKaroyi kuChinoi. Anditi. Ndiri kunyatsoona kuti tichitarisa dzinza racho tingati kuti dzinza rekwaNehureka vakagara nzvimbo dzakawanda muno muZimbabwe. Ndinoti pane imwe nyaya
yatanga tichibata mazuva apfuura yemadzimambo ekwamakoni zvichida nemadzimambo mamwe ariko ana chipunza ana chiduku kune kanyaya kari kubuda ikakapo taita rumbura kana kuti imi mukauya munogona kuti jekesera kuti ndiani zvechokwadi anganzi mambo takatasa nzvimbo yekwamakoni nekuti paita kanenge kakudhonzerana nyika yekwamakoni yaive nyika yangu izvo okay andimabvanzwisisa tikabva tamboichengetedza kuna Basvi. Basvi ndokubva azosumuka woenda kuSouth Africa. Okay. Ndakanga ndigiri nana Makoni nana Wezheri nana Shindi kudzeta uko anditi mapaona saka vabuda vana ava dunhu rese iroro kubvira kubinga guru dzamara kunosvika kumatanda rese irori dzamara kunosvikira karukova kanonzi Mutare kachienda kunosvikira kwana uyo Zimunyanasi anditi kusvikira tapinda munasave zvichikwira kudai izvi dzamara kusvika Gano na Mangwende andimapona dunhu rese irori rainge riri rikubatwa namakoni. Okay. Ndikangoti kutanga kwacho kokutanga vamwe vazhinji vasati vauya ava makoni waibata dzamara kunosvika kuMozambique nekuti idunhu rakanga risina vanhu. Okay. Anditi akanga achinokubata imomo nasekuru wake naMutambara ndo vakanga vari vabata avari madzishi andimapaona ava anatande vakanga vasiko vakanga vari kuSouth Africa. Okay. Anditi kwataiti kwaZania ndo kwavainge vari kuuya kwakaita Basvi baba wake Zhembewa auraiwa anditi aiwa baba muduku auraiwa Zhembewa andimabvanzwisisa ndo pavakadini pavakauya kuno ndokubva vasvikogara kumuzukuru ari Mutema vochengetwa nechi nemuzukuru ndokusumuka kwakaita Basvi ouya munyika yamakoni anditi makoni kochi zvikanzi aiwa vauya chitambira una ndo varizive Mutikwiri chibata dare iroro uvape ana tandovi ndokupiwa kwakaitwa tandi muna makoni munyika make andimabona kusvikira makoni tandi wakazoroora kwamakoni makoni achizorooro kwatandi vakurodzana sevanhu vakanga vagere pamwe chete zvakanaka. Alright, but tichiona anatande arisatataurana nana Chidukwa takambounza mambo makoni vakauya vakataura vachiti aiwa inini ndinofanira kunge ndiri mambo nekuti ndakabhenge ndiri mambo ndokubviswa ndokumbonogara ndiri kwandakanopotera for 8 years asi ndibva nazoti aiwa chiregai ndichidzoka ndichitora umambo hwangu saka zvekuti makoni ndiye mambo chete wenzvimbo iyoyo hazviiti. Aidarezvo ndiani Chipunza hungu mukoma wamakoni asi pakatakapiwa patakapanyika makoni Chipunza akanga asimo takanga tamutuma kuti anonogara nani nadziva guru kuguruko anditi saka vakatozouya kunoko ana makoni vatogara kare anditi kauko vakoma vamakoni vamwe ndo vakati kwasekuru maita seiko kuna kuti mupe muning'ina isi tisipo vana Wezheri nana Shindi ndokubva vasumuka ikoko ndokuenda kunogara kunani na Chivero andimabona ndokubva varooka Chivero uyuwo ndokubva vasumuka ndobva aenda kwaChivi kumwana wangu futi mumwe ari kumasvingo kwaChivi andimabona ndobva anogara ndobva apuwa nzvimbo futi kupi ikoko navasekuru saka Chipunza kuuya kwaakaita takamuisa pabaradzanwa tikati chigara apa pakati pamakoni na Marangi andimabona kana tichinge tazoona kwasununguka tichada kukutsvagira nzvimbo yekuti udiwo iwewe uende kunogara honde yevarumwe ikabva yauya ndo yakatadzisa kuti tizokwanisa kumubvisa imomo kuti timuendese kunyika yataida kuti mupe. Okay, saka zvaari kudzoka iye zvine zvachitiwo inini kana kuti handizoti ndiye ari kudzoka here kana kuti ari kudzorwa achinzi iwewe pako ndipapa unofanira kunge uri mambo unofanira kunge uri mambo wenzvimbo inobva apa ichisvika nani ari kumudzora hakuna munhu ari kumudzora kunze kokuno kuti dai nyika yakanga yarurama
taitofanirwa kunge takaziva madzishe atakasiya tisina kudini kupa nyika. Iye haasati apiwa nyika achiri paparadzanwa pake. Ndio panzvimbo yari nzvimbo nduku haisi nzvimbo huru. Kunyangawo. But mam zvinoita here kuti mukoma nemunin'ina tobva taipa muenzaniso wachipunza namakore. Mukoma nemunin'ina wonzi iwe uri mambo kubva apa kusvika apa, iwe wonzi wobva apa kusvika apa. Imimi makamboona zvichiitika here? Handizobvunza imimi kandi mavaridzi hatina kuda hamusi kuzwa matauro kwasvosve hakuitwe izvo ndozvatiri kutaura kuti isa hatidaro asi muri kuona kuti uganyambadza sezvo ari kuzivaona kuti uyo munin'ina saka munin'ina anodunhu chii futi guru handimapanzwise chiregedzai nditiwo ndakazenge ndakadai hazviserizvo. Saka sei oraiti hurumende ichigamuchira zvinhu zvakaita saizvozvo nekuti unonzwa kuti vanhu vavati takaenda kumaofisi Minister of Local Government pakatozogazitwa pakadai so sei hurumende ichigamuchira ndosaka tichiti isu hurumende dzinouya dzichitsvaka magariro anhasi nevanhu variko nhasi. Dai kuuya kwakaita nyika vakatanga kutiudza masvikiro kutanga mavanzwizisa vakabata masvikiri enyika ese akanga arimo kutaura kuno kunorondo dzingadai dzisinganetse. Zvino ndanhasi muri kungoona zviri kungonetsa iye zvinezvo unonzwa kuna kuti Nehoreka vaa 5 ozonzwa achamenuka vaa 7 zviri kukonzereswa nehurumende. Handiti nokuti hainai kuuya kuzotanga kutsvaga masvikiro kutanga kuti vaone kuti masvikiro edu anoziva matunhu ndaapi. Handimapaona tingadai takaziva kuna kuti uyu ndakagara naye zvakati uyu ndakagara naye zvakati aive chii kwandiri. Makoni muzukuru wangu handimapaona chipunza muzukuru wangu handiti nhasi marange muzukuru wangu handimuri kumuona tozouya uyo ningi uyo muera soko futi mujindwi uyo muzukuru wangu hadzinzi mapanzose pandikutaura vese vazukuru akamangwende muzukuru wangu saka vazukuru vaichengeta nyika yaasekuru. Kuuya kwakazoita varungu ndo pakazokwanisa kuti vagadziridze chi ushe uhu asi ava vakanga vakapiwa ushe hwendoro kare. Ava vanopiwa ushe hwendoro vakapiwa nani? Aigadza ushe hwacho tisu. Tisu taive tichigova nyika idzodzo tisu iyeni nakaterere ndisu namukombwe mwana wokwagoronga ndisu taigova nyika idzi. Saka simba iroro rinobva kupi? Ripi? Iro rana chipunza nana chiduku nana tandi kuti isusu inini ndamambo wenzvimbo iyi ilimi nhoroondo iripo yakadaro. Handisi kuziva nemhaka yekuona kuti hakuchisinai kuvepo nokukwanisa kuziva kuti akanga akatipa ndiani akatiisa panapa ndiani ndini ndinofanirwa kunge ndakati inini mutambara uya pano. Handimapanzwise taakuchitaura nhau iyi yevazukuru vako papi pano. Handimapaona handina zuva rimwe chete ndakadaidzwa namutambara kana namapungwani waigara namutambara handinai. Handiti ndiri kungonzwa yangu mheremhere ko mheremhere ndeyeiko isu tiriko ko makatanga kuzvarwa muno here kwenge ababa venyu ndisi takauya navo kubva kwataibva kutanzania uko dzamara kunosvika kumozambique nanga ndiinavo ka kusvika tayambuka kusvika tagara mususwe nanga ndiinavo kusvika tapinda mudzete nanga ndiinavo ndo mandakasimudza muzukuru wangu chichengeta kweiye ndakamusumudza here danga aripo kapanguva iyoyo ndingadai ndakamuti kai wona iwe ningi chipunza chienda unogarapo zvino anga asipo panguva iyoyo akanga ari kumhiri kwaziva guru kumozambique. Kaka muningi ndakandiye akanga aripo ende uyezve ndakamupapa musakapi ushingi rakanga riri gamba raigona kurwa nyika inopuhwa kaakashinga kukana wakati fafadada ungangopuhwa nyika. Kakashinga kai. Saka hamusi kuona here kuno kuti kana nevana vamakoni vakarwa nyika iyi ana chingairi vakafira nyika ana muskwati vakafira chi nyika tozi iye muskwere muzukuru wangu akafira chi nyika iyoyo ndiri mama kuratidza kuti vakanga vari vashingi munyika ipi iyoyo kweiye akashinga ipi
paakashinga pamunonzwa kuti chipunza akazoshinga apa ndopa ndimungatotudza vazukuru venyava mambo. Aiwa, iwo ndiwo uri kundibvunza kana ndichikwanisa kukudzidzisa. Ini ndiri kudzidza ndeida kuti vazodzidzawo. Right. Munombovatora here vazukuru venyava kuti naiwe chipunza uya pano, naiwe makono uya pano. Vese muri vazukuru vangu. Chinzwai vazukuru. Nyaya yeushe hwemenyu hwakamira so imi muri vakomana vaningina nekuti mumwe anozinga ari kunzi takunzwa kuti aiwa nyika ndeyevarozvi. Ini handinai kumbouya ndikatadza kusvika kuvazukuru vangu. Vese chipunza namakoni. Ndakavakwanisa ndikati vazukuru ndasini madini ndauya. Chiuyai tinzwe. Ndikafamba ndikaenda kumba kwake kwa chipunza. Ndikanoti nawe chipunza uri papi kwa asi kuzvamauya motogadzira nhau yedu ipi. Kwenge muzukuru ndikukutaura kuna kuti ndakakusiya papi? Pana. Handindozvo. Ndichimirira kuti ndikupenyika. Handiti kusvikira tavharwa nevarunguka. Saka chiuyai tigadziridzane ko munorwireiko ngoma nemuning'ina. Handiti dzapasi mukuwasha wangu. Gunguwo mukuwasha wangu. Mese makaroora vana vangu iri mudzoitawo. Kusaka ndinorasa upiko. Hapana. Ko iye aneregei kuya kwandiri. Yezvo dai makona anga achigona handiti ari kufambirwa achiuya kwandiri. Musikwera akauya kwandiri. Akatova asekuru mauya kweiye akaregerei. Ini ndindopota ndinotsvaga vazukuru. Ivo vagere zvavo. Pavazukuru panogona kuwana imwe ndururani kasekuru. Kana dziri ndururani ungatofambire ndururani. Ndesaka dzichisungwa kana kuti ndururani. Kuzvikita zvinhu zvazvaakuita. Tarasa unizvo zvaakuita. Kana dai unga uriwe sekuru uchiona zvakadai izvo unoenda papi? Ndinoshapura ndururani. Ndinoshapura ndoita kutodzoreredza. Saka tinenge tichida kuti tione masimba ehurumende. Hurumende haisi kutipa masimba ekuti tigone kutsiura vanhu vapi? Ine masimba kwavo madzishe ese ehurumende. Hatichisina isu madzishe. Ndinofunga kuti ndakatombosungirwa hondo yatandi ikoko. Atorerwa namhungu. Ndikasvikako ko naiwe chii chiri kuitika zvikandatorerwa nyika ine namhungu. Watorerwa seiko ko makona anga ari kupi? Makona hapana chaakataura. Asi mungu ndiye ari kundinetsa. Ndikakwanisa kuti hoya nechipeni zvimuye tinyatsokurukurirana. Mungu akandanomang'ara. Ndikabuda discharge pairi iyoyi. Panhau iyoyi ndichiti ndini ndinogona kugadzira vana ava. Netsaka dzavo ndinodziziva. Dzose. Nokuti ndiri sekuru wavo. Ndakabva navo kure. Ivava. Kubva Tanzania kunavo. Dzamara kundosvike muno navo ndotadza kuvaziva kuti ndanana. Vazukuru vangu ka. Handiti. Alright, Mambo Nehoreka, tombosiyai vazukuru venyu. Ngatimbodzokerai kutsika nemagariro evana veZimbabwe. Makatarisa imimi tiri kurasika papi nekuti vamwe togona kuti inonzi identity crisis. Ibhomiraka watokurumidza chaizvo. Tsika nemagariro zviriko. Wapanzwisisa. Asi imi hamudi. Hamudi tsika. Munoda Bhaibheri. Bhaibheri idare rakanyorwa nevarungu. Vakauya kuno kuzouraya tsika dzedu isu kuno. Mabona munhasi unojesu ari kuti afanike ndiye muridzi wepasi rose. Asi mwana muzukuru waJoseph akauraya inini. Nhasi ndiye wakunzi mwana wani waMwari. Pakudini? Pakuita seiko? Nhasi uno uyo hamuchisina ikona kuti muzive kuti chivanhu chinofamba sei, madzisha anodini, anogadzwa sei, zvinongoitwa nemi chinyararire, muchingoita chinyararire, muchingoita chinyararire, ningagadzwa. Ko zvakagadzwa kweisi takataura rini? Zvikanga zvangosvika mangwana munoti kudini? Yezvo makuya kuzondibvunza. Kumazuva Isaya sei vasingatibvunza? Vana vangu varipoka. Vazukuru vangu vanoziva kuti vana vangu variko. Munyika mese muzere vana vangu ini. Hakuna nzvimbo yeZimbabwe isina vana vangu inini, vana vangu Nehoreka. Vamwe vana vangu vari kunze kwenyika. Kuna Zambia variko. Kuna Angola variko. Ndimabona. Kuna Cairo variko. Kuna Mozambique variko. Ndine vana vakawanda.
Ndini mabona. Nokuti naso mutombo wandinawo uyu ndowechisere kubva pamutombo wokutanga. Saka ndita vana vakawanda. Zvinopoitwa sema. Ngakuvepo nehurumende ikwanise kuziva kuona kuti masvikiro aripi. Varidzi vevanhu ava varidzi vematunhu varipi. Ivo ndo varidzi vematunhu here kana kuti ihurumende yakatora ndima yevachena. Handiti kana vakatora ndima yevachena ngavachidzokerowo kwatiriwo isisu taive varidzi vevo. Tichikwanisa kukurukura kanavo. Zvino apa handiti vakauya vanoitawo mitemo yavo. Veitawo zvavo zverudzi rwavo zvavari kuita zvinofananidza nedzimwe nyika. Kwezi zvedu zvinopinda nepapi. Zvinochitaridzidza zvazvaakuita. Nhasi kuti muzive masvikiro anokwana kuita 12 vakabata nyika ineyi hapanai. Mabaona manje. Muzive masvikiro anoita 5 mhari dzenyika hapanai. Handiti wauya rangosvikiro asekuru wako rangosvikiro vese vangosvikiro kusvikiro racho renyika guru nderipi. Iwe nhasi uno wati uri soswe kana wasvika ipapo wati handini soswe ndauya ndini nyahuye ndauya ndozvaunenge uchiita kana kuti ndini shara chimwe ndauya ndini mukanganise ndauya ndozvaunenge uchiita. Handipapo unzoti mukanganise auya wasvikirombe. Zvinotoita sei? Alright mama, tibadatora mukana mataura kuti kune masvikiro 12. Vamataura kuti mamwe 5. 12 ndevapa. 12 vakawanda variko. Handisati ndakuda kundikutaurire 12 nokuti vamwe vachiri kusvikirwa. Nzoko zvikana mangu zoburitsa kunzoko kanibva wati uyo tamunzwa. Obati ndini aitaurwapo. Saka kana nevashana ava muzani makuti aiwa handidi kutaura izvozvo ngatitaure dzimwe idzi dzemasvikiro tinomisa. Tichitarisa emambo mararamiro atiri kuita ete tinoona kuti ukangoenda pakona apo pane chechi paita bishop Munyowani akutiita apo nepapo tiri kuona vanhu ndo vari kutowanda kutokunda panzvimbo dziri kuitwa tsika nemagariro. Kuunguka nokuti chinangwa chakaitwa nemurungu chaive chiri chokutoresa pfungwa dzako iwe. Saka nhasi uno uyu mukati mekugara kwatakaita hurumende yedu kunyange yakanga iripo kunyange yepaseri hainai kuita mabhuku etsika dzenyu kuinvestoko. Handimabanzwizisa nhasi kunoku kana vachinokupinda vana vanonzi dzidzai bhaibheri vachienda kuuniversity kana akuenda kuuniversity akuuya kaapasta. Handiti akuenda kakunotsvaga vanhu nokuti akagona kuuniversity. Kweisisi mapasta edu ari kuuniversity ndaapi? Ari kupi? Kumabhishopi edu weisiso atinofanira kuita ubhishopi ari kupi? Zvanzi takangofa ivo ndo vakamuka. Ava vapenyu isi takafa. Saka munonamata vapenyu isisu takafa hatina matwe. Asi koko chiri kutaura ichi chiko kana Jesu akanga ari mweya aitaura pamunhu ka ainge asina kufa handiti ka. Nana Abraham handiti havana kunge vafa. Handiti nana David havana kunge vafa, nana Joseph havana kufa vesava. Isu kwedu kunoku ndisi takafa. Alright, tochitarisa ngati tabva tatora nyika. Masimba ekuti tinga kuzere adzoserwa kuvanhu vatema. Pane hurumende iri kutungamirwa navaMugabe. Pane iripo vakatomboshedzaiwo vakati nhai varidzi venzvimbo tozviita sei nyika tatora? Hatinai kumboona patakadaidzwa naMugabe. Ndofunga ndafamba naMugabe kuti uyai tiite ichi. Tadzimara ini ndini ndakafurira vana ndikati ngatichiendei tinobvisa Mugabe nekuti tisi takauya naye kubva kuMozambique. Tikavafurira vakambisa. Takamufurira vakambisa nokuti isi akatirasa kare kare. Zvino tanga takutotarisira kuona kuti uyu ari kuuya pamwe ndiye angatidiwo
angatizivewo zvino achiri kumbomhanya nezviye zvakasiyiwa nani namugabika kuti agadziridze. Zvino munofunga kuti pamakore esaya ati asvika panogona kuzaona kuti chiuya iyi nairo tichitasaona besesereseri riri kweri. Nhasi nyika iyi haichisiri yekuti tigadze, yaanyika yechigunwe. Zvino munhu ari kumhanya kuchigunwe kuti chiwande paari aramba achiita. Kana pasina chigunwe unofoira. But mama, imi kufunga kwenyu makazvitarisa munhu uyu aifamboona vamugabe pasaidi ka vamugabe vehungu ndo vanga vari panyanga yakanga ariwo pasaidi. Makazvitarisa imimi angazosvika here pekuti aya madzimambo chiuya ititisi tigadzirise kana vakabvita makore anosvika 40 vasingatarise kuti madzimambo ana Nehureka vari kupi? Aiwa, isisu takanga takatarisidza semunhu watamenge tafamba naye mukati mesango. Tichimbomudzidzisawo ndinofunga unoti kune zvimwe zvemasvikiro ndakatomufamba naye achiziva kuti zvinangwa zvinepi. Ndikati pandakambomudzidzisa payapa kudai zvinezvi anogona kupadini kupasvika. Ndosaka takamusarudza kuti ngave pachigaro tisi takamuisapo tichiti ndiye achaziva dare revana vakafira kuMozambique, dare revana vakafira kuZambia nenyika dzese dzimwe dzese idzi dzaienda vana kunotsvaka ruzivo rwenyika ino nepfuti dzekurwisa nyika ino. Handi pakugovewa kwefu chinangwa chihombe chakaita kuti mwana weZimbabwe aende musango arwe nevarungu ndechekuti akanga atorerwa ivhu. 1980 hapana vanhu kuzopiwa minda. Takazona zvakazotanga kumakore 22 apfuura. Pakugovewa kwevhu apa imi madzimambo munokonsautwa here? Vanombobvunzwa here kuti hongu ivhu iri tochiri gova sei? Kana kuti kunotobva zvake munhu anenge achibva kana kumasvingo obva azichenda iwewe kumashonaland west uku unoti nhingi nanhingi iwe gara apa panofanira kunge pachifambiswa sei? Regedzai mudzidzisi. Ndinodaira kuona kuti kuuya kwatakaita kuti takatora nguva ndefu tine munhu azindozvo. Vana vakarwira sango havana kunge vaona chinhu chavo kana chimwe chete. Ini ndokuuya ndokutaura nevakomana muno maHarare kuti chende munoudza Mugabe kuti isusu hatina kurwira kuya kuzogara chete. Takarwira mari nevhu iri, mari inobva muvhu. Saka chatakarwira vanhu vaya vatakarwisa vaya vachirimo mupi munyika muno. Saka isi toda kuti tiende mumatunhu medu tinorima mupi imomo. Ndezvo zvakasakisa kuti vana ava vaende kunorwisa murungu kumapurazi vapinde imomo. Vamwe vakatosungwa vachisungirwa zvinhu zvipi izvozvo kuti maita zvinhu zvisiri pamutemo. Ndiri mabona. Saka zvakaita saizvozvo takazoona vakuru vacho variwo ndo vakuya pamberi futi dzakamura vaya varimupi futi varimo. Kusvika nhasi vakuru vaya ndo vane minda mihombe. Vana adiki vakapiwa tutsuwa neshamwari dzavo. Kusvikira nanhasi uno chinhu chikanaka chese kana iwe ukanakisa panapa unenge wakuona shamwari yako kana mukadzi wako uchingwesowo ipapo. Saka ndozviri kungoitikawo. Saka kufunga kwenyu ramangwana rakajekerere Zimbabwe tichitarisa nevatiri kupa ringajeke kana kusajeka. Asi tinenge takatarisa kuti nyunyuto yenyika inoita kuna kuti pasi rihome. Nyunyuto yenyika inoita kuna kuti vatakafa vamuke. Ndipambanzwisisa kuzorwa nyika yani yavo kumweya. Anditi nanhasi mukatarisa kuti zviri kuda kuitika zviri kurevera mukati mekuona kuti nyika yedu haipo. Ndimabona nokuti nyika iri kudzokera kuvarungu nokuti varungu ndo vazhinji vamuno wambotaura kuna kuti mabishopi ukatarisa nyika yese yangoti mbumbumbu. Anditi ukatarisa nyika yese yangowo masuti sawa akapfeka aya matainga ari kuendwa ikokoko. Asi ndozviri ko mablack aya ari mangani amaono mablack pamwe unogona kutoshaya. Anditi nhasi ndopawatoriona mazvese hakuna kwawakamboriona. Andii ndozvo asi harisina ndorizo renyika here kwasei zvisiko nokuti hurumende haisi kuwanikwa iri pakati pekuve nechido chokuziva chii chinonzi Svikiro, chii chinonzi gombwe havazivi. Iro rinonzi gombwe racho havarizivi, iro rinonzi Svikiro racho havarizivi, rinonzi jukwa racho havarizivi. Zvese zvinongofanana. Mama, tinombozva zvakati tinzi muri kuona zvamuri kuita izvi
mvura iri kutadza kunaya zvamuri kuita izvi mvura iri kutadza kunaya ndedzipi tsika dziri kutyorwa nemwana muzimbabwe zvinoita kuti mvura izotadza kunaya yakanaka makagadzira here vakafa vakafira muhondo vakafira muhondo vese muno nokuko makavagadzira ameno vari kuvakuru vachiko iwo uripowo kanditi ndichiri mudiki pawakatorwa nyika ino makanzwisisa makatora nyika here kuvaridzi vayo makaitora makaenda here kumasvikiro kunobvunza migariro yaiyopo kare munawo here masvikiro acho saka vanoziva izvozvo nyika nenyika ine zviitwa zvakarehwa nezwi kana ndichiti izwi ndereva musika vanhu nyarambiwa denga andivapanzwisisa nyika nenyika ine marudzi anotonga nerudzi rwenyika iyoyo kana ukaenda kutanzania unoona vachiita zvekutanzania kana ukaenda kuazania unoona vachiita zvaazania kana ukaenda kumisina ndiye mozambiki unoona vachiita zvavani zvemozambiki andivapanzwisisa kuzvemunomu zvenyu zviri kuitirwa papi zviri kuitirwa papi ramangwana bhaibheri richakwanisa kuzotora nhoroondo seiya kundibvunza izvozvi uchanga uchiti jesu ndeyakanga ari munomu makore achazoteera uchazinge uchidaro sei maramba muchitora midzimi vanongokuita yenyu sei maramba muchidaro yenyu midzimu makaisa pai kwaiwo ukafa hausi mudzimu here ndinoita mudzimu ko nhasi unoyuka wo unoenda kudenga kana wafa unoenda kudenga unoenda kudenga ripi ndiro tiri kudzidziswa mabhishop ari kubva kuuniversity anoziva here nyika dzimu serengwende anoriziva here dhowasamarinde anoriziva riri papi riri nokupi kwacho kana munhu afa panapa pachinopinda mumazambara anopinda mazambara achienda kurutivi rupi nokupi kwaanoenda anoenda nokwana jesu nokujudhiya ndokwanoenda izvo ndokwamuchaenda nako munenge muchikuda ndege munenge muchiita sei tinozowa kuti vanenge vachiti pambisi but naimambo imimi mune vatumwa venyu vanoenda kudare reparamende vamwe vacho vanotosangatsirai muzukuru wenyu makoni handiti anenge obva anzi makoni weye kuno kupariamendi but kana vaenda ikoko mira ndipedza hapana anomboti bufu kunakirwa nemota here kunakirwa neshuga dzavari kupiwa here nehurumende chii chinoita kuti vasazotaura nhoroondo yamuri kutaura vachichema kuti honai tarasika apa vanhu vavati mwi vese ndatiini nebumbiro remutemo harine kurongwa mune zvakanaka handiti vese vanenge vapiwa kuti vaende kuparamende havadzokeri kumusha vanotinga vaitogadzika danho iroro rokuti vaende kunonotonga dzimwe nyika dzekuti dzekunze handiti kauka kana mp mukamugadza nhasi dhuze unozomuona makore matatu apfuura pese apa anenge ari vari kuita zvinhu zvanokopi uko hakuna mp aniziva mudzimu hakunai handiti asi mp ukamuti komufundisi ningi unzwanzi abhishop ningi varipo handiti komudzimu wacho uri kupi handiti kana ndichinge ndakutoda kutoziva ndikatoziva mazishe andiri kuziva kuna kuti ava vazukuru vangu avo ava vakadai sekubvakachira kwandinoita makoni nachipunza kwandinoita makoni nevamwe wavo asi ndozviri ndozvatinenge ndichinokuita vazukuru vanenge ndinokufambirawo imomo ndauyawo vazukuru kuti muzive kuti ndiriko zukuru mauya ndini zvakadai kanini baba wanhingi wakadai zvakanaka tinotenda wendi pakasadza todya zvedu katoenda zvedu kumba kwedu saka ndii inenge iripo kupai pakadai pakamira sei ndaona iwe patsime pakadaizvi pamtiriki pakadaizvi panyahukwe pakadaizvi kuna fusire kwakadaizvi apa pakadaizvi panenge pachidai zvino taita zvinoti apa taita zvakadaizvi kunyahukwe taita zvakadai kutsindi ndakatombwainga makoni ndikamutini nemakona uya ndikurakidze patsindi pane makandwe aripo ataita ndikaenda ndikamuteurira tikaita makandwe ipapa ndikuona zvinhu zvinge zvakufamba zuva iroro richiteura mvura ichibva yanaya ipapo
makaenda namakoni chete kochipunza anga ariko vazukuru venyu anouya here chipunza kana kuti asangana namakoni auye kwendinoziziva chavakaparirana amai vavo vamwe chete vanhu ivaya mapanzwikizisa uyu mwana womukoma uyu mwana womuning'ina kuna baba wavo uyu mwana womukoma uyu mwana womuning'ina asi ndikoshaya kuziva kuna kuti mukoma anofunza ziso kudaro seyo kumuning'ina apagadzirise kanyamuzivo yika ngava ndikodzero hurumende ngaindipe simba racho ndiende kunogadzira nzvimbo ipi iyoyo tisu tinoigadzira tisu tinoita izvozvo kuzinozvo vari kutitorera masimba vachienda kunogadzira izvozvo vanozvipedza riniko hazviperi saka ndiyo hondo yacho tochitarisa 1980 ndezvipi zvamungati mimi samambo Nehoreka hamuna kuitirwa nehurumende yava Mugabe zvaizoita kuti mupiwe ruremekedzo nemasimba enyu amunofanira kunge muchipiwa samambo Nehoreka? Hakuna rukudzo rwakaitwa so zvakaita rukudzo nhasi uno ndine chipeneti chandinacho ichi ndachipuwa nevarwi andimapanzwizisa kuti nhasi tizive kuna kuti ndosvikira redu guri iri ramangwana zvatineta nokuti ndiodataiwo tinarekana musango ndini ndakatungamirira vana mapanzwizisa kusvikira ndabuda navo kusvika nawo kuti mupi muno handiti hatinai kuregeza kunoona kuti ichichi ndo chinhu chenyu ichi ini ndakadedza kuti muri kuzviona ini ndiri pfumo musoro ndo uyu anobata ngigano ndo uyu anobata gonje ndo uyu anoita zvakadai ndo uyu hapanai saka iye zvine zvangooma yowe saka toita sei toenda tichichema here ikoko ndikaona kwandakandisvisvidzwa iro rauya one rakasviba zvondoenda kupi alright ngatimbodzokera kwavazukuru venyu kunyika yevazukuru venyu tombobvisa vazukuru venyu chipunza namakore totora tandi nachiduku ngatiti vauya vakagara pamberi pedu apa vari vaviri apa zvamungade kuvaudza takatarisana nenzvimbo iyoyo ndezvekuti chii ngavave vanhu tande azive kuna kuti kuuya kwaakaita akasiyiwa nababa wake wachengetedzwa kuna makoni handiti uyu chiduku haana kuchengetedzwa kufa kwakaita baba wake varungu vadini uku baba wake uyo chisamuru ndipapanzwizisa ari kukoko ndo vakabatwa ikoko koko nenguko bite bridge ndokuunzwa kuno kuko vari matiboy ndokusvika kuno imo marisapi umo ari matiboy achiri mada kusati kwane zvese izvi ndimabona ndobva asvikogarawo ndobva aito rombo rakanaka rokuwana musikana akanaka kwamakoni ndipapanzwizisa makoni ndobva mutaa zvakanaka ka tinotenda vachigara vari pamwe chete andipapanzwisa makona akati zvakanaka ndiri kuona kuti mukuvasha wangu unenge unodini ndibva mpopo kudi pekugara havazati vari vakapiwa nyika nesu aiwa vakatouya nevarungu ari matiboy saka matiboy aya simba rekuti vazofungidzira kuti tava madzimambo tinofanira kunge tichitonga nderechii indima yekufurirana kwakare kwawataura kuenda kuparamendi uko ndoko vanenge vachifurirana kana munhu waane nyembe iyi anongoti ndaamukuru asi vanokanganwa kuti vakanga vari pasi vari mahedman emunhu nhasi vakutorwisa munhu wacho toita iyo nyika yevazukuru venyika kwamakore inombone chiko chingabva chanzi chine madzimambo 4 ari kurwira kutenga kanzvimbo kemao mune huti nemukaka chichi chavari kunyanyarwira vazukuru venyika ndima iripo kukara chete hakuna nyika isinai uchi nyika yega yega ine ndarama pasi ine ngoda pasi nyika yega yega dunhu rega rega riri munhu rine zvinhu zvipi izvozvo saka apa sevanhu vari kuziva kuti dunhu ramakoni rakakura zvino takazopuwa kuti tunyembe idzi nehurumende saka tunyika tukwedu tudiki tugadheni saka ngatichiende tinokudzira munyika yani yamakoni ndimabona saka dai panga pari pakugara zvakanaka pasi tinogara namakoni pasi zindozvo wona kamuzukuru dunhu iri ranga rakamira zvakadai handiti chisuduruka pausvika apa kwenga ana rozani
abva kugweruko takamuunza tikamisa pamhiri pamakoni ndiye samugano nani namakoni Rusano ari pamhiri andimapanzogezeza uyo tikamuti chigara apa ndisi takashedza marange tichigara apa akagara apa achibvuma makoni kana kuuya kwakaita uyo ningi chipunza nakuti chipunza uyu mujindiko uyu zimunya andimapanzogezeza tikamuti gara apa akamisa matanda haana kunga achinokuramba aibvuma zvose andibabona akauya mutasa tikamuti mugani uyu matanda yadzamira kunonosvikira uko rutivi uku ndowakubatana iwewe ningina uyoyo ningi Tangwena vakagara naTangwena naBveke vaigarisana navo zvakanaka hapana changa chakaipa paya kweivava kuzoita mutuviro vakadai chechiko nokuti vari kuzati hakuna masvikiro kune hurumende isingazive saka inofanirwa kungotora chete hurumende ngaingotipa nokuti ndo vavaridzi venyika isa hatina nyika isu nyika yayo yehurumende ngatiti matora vazukuru venyu apa chipunza apa namakoni apa vakagara apa zvamungade kuvaudza muchivadzidzisa hatiti havazive vanogona kunge vachiziva asi vachiignora asi nekuda nyaya yekuti vada kutonga anenge anyadzisa nhoroondo yekuti isusu nhoroondo yedu yakamira so anofanira kunge ari mambo ndinhingi asi nezvamataura kuti vanenge vari kuhurumende ikoko vachiudzanawo zvakamira soso obva vaignora mashoko amungade kuvaudza vakagara vazukuru venyu apa chipunza namakoni ndeyekuti chi kana vari vazukuru vangu ini ndine chishuwiro chokuti ndivaone ndokwanisa kuziva kuna kuti vana vakasiyiwa nevazukuru vangu ndovapi andimapanzogezi mugere sei chii chiri kuitika iwe venditaurirawo tokurukurira tiri pamwe chete chinangwa changu ndechekuti ndivaone sevazukuru vangu toedza kukurukurirana zvinetswa tiri pamwe chete izvi hazvinetsi ndichavafonera inini kuti sekuru venyu vari kuti uyai mugare pasi mite titaurirana ega nauya vainayo iyi haigonekwe kuhurumende inogonekwa neni ndini ndinoigona kuti pakamira zvakati pakamira zvakati pakamira zvakati handii mapanzogezezi iye zvinezvi muchaona vachitarambadza uya kutarambadza yake mugano uya kutarambadza yake mugano kuti zoti mugano wapuwa nani hatichazviziva hanzi tapuwa naminister of local government ndiye aive nedunhu racho ndiwo aiwe muridzi kana kuti igorokotawo zvaro ko rakazozviwana kupi kuti ripe vanhu hanzi nyika yevarozvi ko nyika yevarozvi ipiko ko nyika paisiri lozvi zvaireva kuona kuti mukati mepasi rose africa takatora zita rinoti lozvi handipapona iri empire yaitora marudzi ese kusiri rimwe chete kana dai ndirini tingadai takangoti budya nyika yese inenge iri ipapo asi tenge tichiziva kuna kuti ndima iyi ndeyevanhu vedu isiso vatema tese kana iwo uripo handimapanzogezesa hapanai munhu asiri murozvi munyika ino kana taakuenda pazita handiti shoko ramakanitumina ro kugorokota iro rinoona nezvekutonga kwematunhu vajuly moyo nderekuti chii vanehoreka vati zvakati ivo ndakambenge ndavainga ndichiti uyai tiungane chandiri kuda kuti tiungane tinoda kuti tizive nhoo dzenyika ndodzatoda kuti tidini tizive uyai tiungane uyai nemasvikiro ese nemadzishe ese tiungane tikataurira charumbira akati chatokudaidzai zvino uno kuti muuye kuno kunanhasi zvino taakutoona kuna kuti iye zvekulaga government vaakutogadza vaakutodini vaakutochera makomba nemusingabvumirwe mese maakucherwa handimapanzogezisa nemhaka yekuna kuti havanai chokwadi nezvekuti kune midzimu handiti kana kuti muri kurevera here kuna kuti muzive kuti kumidzimu tomutsa zvepasi zvikwanise kusangana nemi hazvizotikuwadza anenge akuwadzwa ndiyewo anenge asara ndiyewo mambo Nehoreka mashoko enyu kupedzera nyamuziva kumhuri yeZimbabwe kuti ndimi varidzi venyika mhuri yenyu yakateerera mashoko enyu kupedzera amungade kuvasira ndekuti tozakuti makona haiperi tichaidzokera futi mungomusi kumhuri yeZimbabwe ndinoti
ngakuve nekukwanisa kuti tizive tidzokere kuchivanhu chani chedu. Dzinza nedzinza ngarizive kuna kuti rine midzimu yari inawo. Andibambanzwizisa. Uyezve ngativei nekuyeuka kufa kwakaita vana mukati mesango remuZimbabwe vachifira nyika ipi ino iyi. Ngatisavei nekukara ivhu chete tisingazive varidzi vakaripiwa iri nemusiki. Ngatitange taziva musiki, nokuti musiki ndiye akaita kuti munhu avepo, ndiye anodzora mweya kuti uye futi kuvanhu. Kubvira iye achataura wegani pamuti, padombo, muchii, pashiri. Chakamboitika izvozvo tichikwanisa kutevera mitemo yaitaurwa neshiri nezvimwe zvakadaro, ari musiki ari kutitaurira. Saka ngatidzokere kudare ripi iroro, kwete kungoti tirambe tinavo vaHebheri, tinavo kuJudhea, tinavo vaAmerica neBritain. Kuza makavabvisa munokolo munovadiko kwemidzimu yacho neiyo yomuri kuidiko, ivo vana makavati ngavabve muno. Ko muchiri kunamatire midzimu yavo? Muri kunamatire? Chachijairira ba. Kana chachijairira ko iwewe uchacha sei? Uchajairira futi izvozvo? Kuirasika. Uchaenda here kuBritain kana kuAmerica? Unongorasika uri munhu. Siyai nezvemidzimu yaAmerica. NdeAmerica yakanakira America. Yakaipira America. Imi yenyu yakanaka yone isina kunaka yachine. Itarisise imi ione muteredze midzimu yenyu nokuti ndeinozikanwa nemusiki. Nyarambiwo denga. Anditi. Aya, tinotenda Nyamuziva. Chinangwa chechirongwa chinechi ndechekuti vana veZimbabwe tizive nhoroondo hongu. Tinogona kurasika tichiziva, pamwe tinogona kurasika tisingazive. Ndosaka tati aiwa nyaya kana kuti mhongampopoto iri kuitika kwamakoni hazvisionekwe pasi chigare. Mashura chaiwo kuti mukoma neminin'ina vanorwira umambo vozopedzera vakonzi iwe chitonga uchiendawo chitonga uchiendawo. Ndopatakati aiwa zvakataurwa namambo Makoni takazvinzwa, zvakataurwa namambo Chipunza takazvinzwa. Chiregai tishedze sekuru vacho titi nhai sekuru, chiko chiri kuitika kunzvimbo yevazukuru venyu, uyai mutiudze. Mavanzwa mambo Nehoreka vachitaura. Tandi nachiduku kana minewo zvamunofungidza kuti aiwa tinoda kuuya kuzotaura pachirongwa chiripo makasununguka. Vamakoni shoko ndiro rabva kuna sekuru. Chipunza we shoko rabva kuna sekuru hanzi uya. Kana uchitya kuenda nekuna sekuru ako direct, uya upotere nekuno tinosvika ikoko. Chinangwa ndechekuti mwana weZimbabwe afare. Nhamba dzangu ndo dzanyorwa pascreen apo. Ndiridzirei runhare toshedza vaNehoreka togara pasi nyaya yokurukurwa. Zita ndinonzi Robert Tafumane. Ngatisangane pane zvimwe zvirongwa. Mai muri yangu kana mai. Ndi uzeenda ibani kwa mai we. Mai muri yangu kana mai. Mai bana wangu kana mai. Ya mai bana wangu kana mai. Andi uzeenda bani kwa mai we. Azino ini ndawa bani kwa mai we. Amai we ndai bani kwa mai we. Oh muri yangu kana mai. Baba we vana vakaenda nemadondo. Baba muza vakaenda nemadondo. Sekuru we muza vakaenda nemadondo. Ambuya vedu vakaenda nemadondo. Vana vakaenda
kuye na kutegereka Kutia wana ndo kuye na kutegereka Ipapo rakanaka Baba we bana baba enda ne matundu